and we are now in Dandaro Rawamai, and it's always a pleasure to be hanging out with the ladies. I do have Mama Machiri as well as Mama Liwayo. I've got them right here in the building as we get to Dandaro Rawamai. Because there are some things that no go off what to say and then ana mama, you can just wake up, or maybe mama tongo famba murodum no kono tongo sangane munu wamuskatuzi and click and become friends but at the same time ndinoona kunge nyaya iyo kushamwaridzana nevanhu inonetsa kuti uti ndinoda kutamba neshamwari yakadai andizive. Is there a criteria kuti tingashandisa kuti ndinoda shamwari yakadai zvakasiyana nekuti kana uchiti ndinoda murume noka ndoda murume murefu mutsvuku mutema kana kuti ndoda akati simbe kana kuti akaona. But when it comes to a friend unotsvaga sei shamwari? Unotsvaga sei shamwari yakanaka futi nekuti ndoziva kuti muri paushamwari hwenyu makatsvagana sei? So I'll start with you, Mbuya Machiri. How do you look for a shamwari ngati unotsvaga sei shamwari yakanaka? And uyezvo zvinooneka here musi wekutanga kuti shamwari yakanaka kuti munongona mazongoklika? Mazvita tinoti makadii vateereri vari kudzimba vanofarira Diamond FM. Makadini handichakutauri nemazita nekuti makawandisa. Ndingazosiye umwe akatsamwa. Ya tiri panyaya yedu apa yeshamwari. Inyaya yakanaka. Inyaya inofadza. Kuti ndiwanane neshamwari pamwe pacho unotadza kunyatsoziva kuti munhu ari kundifarira uyu ari kundifarira nemwoyo wese here kana kuti munhu uyu akamira sei. Saka pashamwari apa kana paita munhu ari kudawo kutamba neni zvandakaita iwewe neni kuti tasangana pano paDiamond FM pane masimilarities ipapapo yekuti chokwadi here sister vari kuda kutamba neni kana kuti pane zvavari kuda kutsaimira pandiri. Right. Pane zvinhu zvinoda kuongororwa. Munhu uyu ari kuda kunamata neni here, ari kuda kukumbira here, ari kuda kuzondidonhedza here, ari kuda kuzonditorera murume here. Zvese izvozvo unofanira kuzviunganidza uchiona mafambiro ake kuti itsotsi here kana kuti munhu akanaka. Pane mumwe munhu anoda kukujoinisa munyaya dzakasiyana-siyana mumafambiro emazuva ano. Saka shamwari chaiyo inoonekwa nematauriro, mafambiro, magariro. Mukataurirana chinhu, maita commitment, musazorasisana. Kune imwe shamwari inongongwara wobva waona kuti haisi shamwari yakanaka. Right. I would also want to find out from the listeners. Munozvigonawo sezvekutsvaga shamwari yakanaka. Hapana here pawakamboshamwaridzana nemunhu wozozviona maybe a bit too late. Nekuti nyaya iripo Mbuya Machiri ndekuti kazhinji kacho munhu haaratidzi kuti ndiri kuda kukutorera murume zvamataura. Haakuratidza kuti ndiri kuda kupinda mulife mako kuti ndikuitire zvakanaka. Unogona kutotamba nemunhu makore akawanda asi achigadzira wei yekuti agone kukudonhedza zvamataura izvozvo. Pamwe pacho tinogona kutotamba senzichiziva kuti ari kutondidya mbijana. And then kune vamwe Mbuya Liwayo vekuti unotoona kuti munhu uyu munose zvinoita ushamwari you can't apply. Pamwe pacho unogona kutoona wakwirirana nemunhu asi ane mamwe mamenas aunoona kuti shamwari yangu there are some things vandisingafariri paari. Unorega here kutamba nayo kana kuti unogona here iwewe kuchinja munhu kuti kana mai havachingona zvemakuwa rega ndivachinje nditi aiwa isusu zvemakuwa hazvina kunaka. Is it possible kuchinja especially mukadzi mukuru? All right. Mazvita vateereri muri kundizwa ana mugoma jasi pasi papo. Nyaya yekuchinja shamwari iriko zvinoitika zvakanyanya. Munochinjana muchichinjana nekuti zvauri iwewe waurida kuwirirana naye uyu pamwe haazvidiwo asi pane chinenge changu pane kuwirirana kuyekwe kuri natural kusikazwisisiki kuti vanhu vanogona kubvunza kuti vanhu havari kuwirirana zvakadai nekuda kwei. Yes. Chii chiri kumboita kuti wawirirane? Pane chinenge ropa renyu rinenge rakatowirirana then mabasa enyu anenge asina kuwirirana. Muri kupaona? Ropa rawirirana asi zvamunoita hazviwirirani, hamutodyidzani.
Saka pakadaro ipapapa maona kuti ropa renyu riri kuwirirana asi pane pariri kunetsana kuwirirana. Munofanira kuonesana, hapana chakashata kuonesana nekuti muri kuonesa mabasa, hausi kuonesa ropa. Saka chendoti basa rake raanoita kana rakashata kana ari munhu wekuti anorarama nekuba, iwo uchida kuwirirana naye. Iwo unofanira kuzviratidza kuti hauzvidi zvekuba zvaari kuita izvo, asi unoda kutamba naye kuti umugadzirise. Nekuti ukangotamba futi naye iyo usingabi, it's obvious ukatamba nachidhumo uri masendeki. Saka munofanira kutoti kaona shamwari yako ichiita zvisina kunaka, hapana chakamboshata kumutsiura, anotozviteera. Unoda shamwari wena kuti tiwirirane togona kunyatsowirirana zvakanaka tikatofaisa dzinotoita. But idzi dzauri kufaya idzika idzi, ine handigoni kukujoina mashona. Saka nekuda kwekuti iwe unenge uri pamwoyo pake anozviteerera. Anogona kutosiya through iwewe wamutaura wamuonesa chokwadi. Saka tisaregedze kudza shamwari dzedu chokwadi kuti zvamuri kuita izvo hazvina kunaka, wadii kuti tiite zvinhu zvakadai zvakanaka, kwete kuti iwe utorwe mwoyo wako kuda koita zvakashata zvaari kuita kuti muzonzi mafriends pakuba, mafriends pakufeva. Aiwa, iwe muchinje munhu iyeye, mutaurire kuti zvauri kuita izvo hazvina kunaka, ngatiitei zvinhu zvakanaka zvakadai zvakadai zvakadai. So we are in Dandaramai. Come join us. We are also live on Facebook right now, and you can also feel free to be part of the discussion. My WhatsApp platform is open as well as the SMS platform. That's 0774862340. That's the WhatsApp number. And also appreciating everybody tuned in via Facebook right now. Discussion ndafa shamwari dzangu dzinouya kuzoratidza upenyu hwedu hwatairarama kumashure. Kunyange taita zvinhu muchiwande. So ndopane nyaya yangu kuti saka shamwari dzakanaka chaidzo dzinoziva kuti ndisazonyadzisa, amana kunyadziswa nemusi werufu. Ndinongona zvinongorema. I've attended a couple of funerals and ndinoti nanhasi they stand out in my mind, but in a way kuti ndine ndichika kuti zviriko here izvizvi, asi kuda kuti mabasa aya tachitaura zvinoreva here kuti iwewe wakanaka unenge wakurirwa here kudziura mabasa akashata. There are people with bad manners. Mbuya Machiri, kwete zvekutonyepa, asi unenge uchitonzwa kuti shamwari yangu. Ndopandiri kubvunza kuti zvinogoneseka here chaizvo chaizvo kuti ndichinje mumwe munhu mukuru asi ndinomuda zvechokwadi, asi will I be able kana kuti ndakuti ita hako mabasa kwakashata asi kana chitamba tese nini handizviti. Ipapapo manje panotoda kunyatsonzwisisana nekutokakata dzisimbe uchitozvinamatira kuti Mwari ndiri kuda kuti munhu uyu achinje uyu mabasa ake. Munhu anochinja kana anga aine hunhu hwakaipa, umwe anenge achitoitiswa hunhu hwakaipa kuburikidza neusimbe. Right. Saka munhu akadaro unomutena bichana kazhinji kacho unotomutaurira kuti shamwari ngatimuke tichinamata, uchimupa time yekuti ukazomuka uchinamata na12, ukazomuka uchinamata na3 kuti tibatane pamunamato. Ngatizvinamatirei kuti zvauri kuita izvi hazvina kunaka, zvinoshoresa. Pamwe munhu ane mhuri, saka unoda kuti vana vako vazoonei. Pamwe munhu atova nemukwasha, unoda kuti vana vako, mwana wako atukwe here nemukwasha nenyaya yemabasa ako akaipa. Unoyatsomudzora bichana, asi ukazoona aramba musiye. Kune vanotoda, vanoramba ava ndevane vaine mabasa akaipa, kunyanya munhu ane usimbe hwekuita basa kana usimbe hwekunamata. Ipapapo hatinosiyana. Right. Kuvaya vanoita mabasa akashata vese, kune vanoba, vatori mashamwari panyaya dzekuba. Panenge pachishayiwa here mumwe chete anonge aine pfungwa dzinenge dzingori nani, kana kuti pamwe pane hwana akatomedzwa ipapapa mbuya Hliwayo, nekuti vamwe vanhu vari kupinzwa muzvakaipa neshamwari. I don't know if you agree with me on this one, kuti unogona utori munhu atori right asi mangwana takutokuona wakutoita mabasa erima simply because of shamwari. Kana zvine zvagara zvirimo mumwoyo mako zvangoshaya adi akwenenjera. Zvimwe zvacho zvinogara zvisimo, asi ukangotamba nemunhu anoita zvakaipa newe unotozvirega zvinzi ukadziya moto wembavha newe unoitawo mbavha. Vatoriko vanhu vonotoshaya, wondoona atokura izvozvizvi wototi mwana uyu akakura ane unhu hwakanaka, chikoro chake achitodzidza zvakanaka, asi izvozvizvi atokwana
muzvitwa zvinenge zviri kuita. Chimwe chinoitika futi muupenyu hwemunhu, anogona kuona zvakaipa sezvakanaka, kana kuti like tomboti zvakaita vana vedu vakomana vanotamba zvaka nevasikana vanotora zvinodhaka, anogona kunge ari mwana asingatori zvinotodhaka zvacho, semukukura kwake muchitomuziva ari mwana ari right, chikoro achiita zvakanaka, asi nekuchikura achichona mizera yake ichiita izvozvo izvi, ichitotaura kuti aiwa kana takatodai tine takatoholiwa hatitooni kana kuti kunze kunei mazuva tiri mamemba, iye akutopindawo mazviri kuburikidza kwemasoko apiwa nesimbiso. Kune vanosimbisa zvakaipa kuti aiwa unenge wakatonaka, wakatopinda wakatora zvinodhaka kudaro, kana kuti uri muchispiriti chacho unenge uri kure. Saka munhu pakadaro, munhu unofanirwa kutozviona kuti pandakakupinda apa handisi kutokwaniswa mazviri here, kana ndofanirwa kutobura arimo kumubudisa imomo. Saka pakucreata ushamwari kana pakutamba mese, ona mabasa emumaoko kuti mabasa akadi zvamambobvunza pakutanga zvezve, kuti munhu anogona kudiwa nemabasa ake akanaka, kuti regai nditambonayo upenyu hwangu hushandurike. Mashona regai ndiitewo zvinoita kuti upenyu hwangu hushandurike. Mozoti kune vamwe vana vanototrasta shamwari yamai vake asingagutsikani nawo, achitoti kana mumba muine dambudziko anogona kutoenda kune shamwari yamai vake kuti mama, onaiwo zviri kuita mai vedu. Shamwari iyeyo yototsiura, vana votogara zvakanaka. Mazvona. Saka munhu anochinjika. Iwo kana unoda kuita shamwari yake achiita zvakaipa, iva shamwari inoita zvakanaka kuti ugone kushandura uyu, kwete kuti uve shamwari yakashata inotofurira kuti yatite zvakashata. Nyaya iripo ndeyekuti itai ushamwari hwakanaka chete, full stop. Sanese vanhu ngekushata munyika umani. Hey, ipapo palitori nenyaya nekuda kwekuti pane ari kumuteerera ataurawo zvaataura panapa, but unoziva pamwe unozoda munhu nemwoyo wese, asi uri kutoona kuti munhu uyu character yake yaanayo iyi pane zvandisingade paari, but at the same time you don't want to lose that friend. As at the same time munhu wake futi haudi kuti uzonge uchizota rub on to you, right? Hanzi wabizei kutaura chokwadi, shamwari haitsvagwi, mazogara shamwari unotsvagirwa naMwari, zvinoita zvega, plus ushamwari hausi pese pamunowirirana, kashoma kuona ushamwari wamunowirirana pazvese. Thank you so much Michael Kare pachiudzana apa. And this one says, I think a friendship is a reflex, zvinongoita, it's an instinct. Thank you Dani Matimba. Zvechokwadi, I would also want to agree kuti unotozongoona wawirirana nemunhu, I would tell you unokandogara nemunhu mubhazi mugotoita shamwari dzeupenyu. Kana kuti uchingozvifambiro hako mustreet mumu, pane zvinotongoitika kuti mugova shamwari and then it's forever, but at the same time toda kuzoenda mberi. Kana ndo pane nyaya yangu kuti tashamwari pane zvimwe zvinoitwa nokuti kana uchisangana nemunhu hauzive kwaari kubva, hauzive background yake, zvechokwadi mawirirana. Asizve there are some things zviri kumashure zvatisingade kuzvizita rub on to you. Chinodiwa kutsvaka anoita zvaunoita, cause kuchinja munhu ihondo, kutogara tasiyana bo. That's Mukoma Brighton. Apa noti kuchinja munhu pane nyaya. Pane nyaya ambuya Dliwayo, kana tagara munhu mukuru soka mwanda wadzoti wakuda kunditonga amino kana makambozvinzwa. Alright, hi Diamond FM family, shamwari izita ratakakura tichiudzwa, but chokwadi chakakwana. Shamwari vabereki nevana vako avo vatinomwa navo havazi shamwari, ndana Sahwira. It's getting deep now. And Dana Sawira, Mukoma Kaswa, Pumalanga, he's in Pumalanga. You know, thank you for highlighting that. So, which means there is a difference between Shamwari and Sawira. Yeah, and this is good. And the shamwari, it has to be your family, your and of course maybe your wife or your husband. I don't know. And this what we know say papa. Yeah, papa panoda kupatsanurwa mune zvakanaka. Sawira isusu pachekwedu tinongoti shamwari indisawira kazhinji kacho. All right. Nenyaya yekuti shamwari yaunenge uchitamba nayo, waunodururira zvinhu zvako zvese, anongokumirira sasawira, nekuti une uchimutaurira masecrets ako iye achikutaurirawo. Kana toti muri seshirikadzi munenge muchitopanana maadvice ekuti muri tochengeta sei paushamwari, asi ukaonawo kuti shamwari inhubu, unobva wangoisiya. Kana waona kuti haisi kuteerera, hamusi kudzokedzana panzvimbo, hamusi kudyidzana, hamusi kufambidzana mune zvakanaka. Nekuti pane shamwari inoita ruchiva muzvizhinji ichikuhwandira pandambotaura paya paya.
masahwira aripo, masahwira chaiwo ekuti anonyatsoziva zviri deep zvakatosiyana nezvaunozikanwa nehama dzako. Right. All right. Also appreciating everybody who's tuned in via Facebook. I see Nyasha Mtambo, Dennis Shoko. How you doing? And it's good to know that you are tuned in. And can you kindly share the WhatsApp number? WhatsApp number is 0774 862-340. No WhatsApp number yedu. All right, and I see Tinashe Mashara Anzima Nicola Noya is also tuned in all the way from Botswana. Shamwari akanaka imuri yako Tinashe Mashaira pa Botswana apa anzi ipapa babati sisei kuti shamwari kanshane zveshamwari muri yako ndo shamwari. And then he goes on to say relationship, a friend, anzi papa pabatei shoko racho magumo kuti pane umwe ushamwari ukuthi matauro ukuthi unozopetsera ukama zvinova kuti yakakosha futi shamwari as much as tinogona kuda kuti tisina basa nazvo asi pane painotokosha. Tikadzoka panonzi munhu akuda kuchata shamwari inodiwa, munhu ari kuda kuroorwa shamwari inodiwa, munhu pane ashaya shamwari yemunhu inoita sei inomira iripo futi zvekare. Anzi mabhururu anokunyudza asi mhuri yako inomira newe pazvose. Bhururu akabroka kana ukabroka anokusiya zvekare. So which means you've got to be careful with who you associate yourself with kuti ndiani unoti shamwari. And then pane mumwe panapa ari kundinyorera akati ndimbobvunzwawo kuti ko shamwari inosvika ichivhura mapoto kana kunanga mubedroom unoita sei. We've touched on this one before but chadzoswa futi ichi une shamwari yako asi kana yasvika kumba kwako yosvika mabika neiko handizive kuti ndokuva free kwacho here ichinovhura futi mubedroom menyu kuti mototsvaira. I'm going to bring this one to your attention Numbuya Hliwai. Uyu muteerera ataura zvinhu zviviri zvekuti sahwira nekuti shamwari. Ataura masoko akanaka. Right. Sahwira ndiye asina malimits. Sahwira ndiye anoita yese. Ndo vamunoona vachizoita zvese kana parufu kana kuita se vanotoziva masikirets ako asi vanomafumura but vanhu vaya vekuti kana zvangoti vanongofumura vanhu vaya vanotoita yese. But shamwari tikada kuitora kuti chinonzi shamwari chinhu chepamoyo chisiri chemajokes nekuti kana munhu kana musikana achinointrodusa mukomana wake kumadzitete kana mukomana achinointrodusawo zvakadaro anoti iyi ndiyo shamwari yangu. Right. Mapona. Iyi ndiyo tete, iyi ndiyo shamwari yangu. Kureva kuti ndiye mukwadi wangu. Ndiye wopamoyo pangu. Saka shamwari ukaona shamwari ichivhura mapoto sekubvunza kwamaita iye haisisiri shamwari yatoo shamwari yekumurume futi. Yakutokwana pamurume wako. Sahwira ndiye anoita izvozvo kana kunhonga nyama mupoto yauri kubika asina anomubvunza futi anomudauri ngezvako izvo. But is it a good trait though kudaro kana kuti inyaya yekuti tinoshayiwa maboundaries or kana ndisingazvide iwe uri kungozviita but I'm not really comfortable with it. How then do I deal? Can I tell you off kuti apa maakupindiridza? Anoudzwa sahwira anoudzwa kuti aiwa sahwira zvaukuita svika vasahwira aiwa apa achitobvuma utoti sorry anobvuma sahwira akaonomesa musoro haasi kuti sahwira asi sahwira ane zvinanga chisahwira ichi chinongotangira futi mukuwiranaka nemukuudzana masikirets nemukuudzana zvese kuti kumhuri kwedu kwakamira kwakadai kutori nemhuri dzinozivana kuti mhuri masahwira eko ana beta ndiana shumba masahwira eko ana simboti ndiana nhewa vanotozivana kuti mhuri iyi inotamba chisahwira mumusha uyu hautongosviki uchingoti bvororo. But I think it all comes back to boundaries. Takambotaura nenyaya yemaboundaries kuti chero munhu upi neupi uchangouya nemurume wako mumba you also have to have boundaries. Haungosvike muchongotema muchongorovana. Kune zvimwe zvinhu zvekuti mamwe majokes maybe it's meant to be a joke but maybe you are taking it too far. Right? Kanzi sahwira nashamwari hazvina kana kutombosiyana. That's coming from Gabriel Paradzai. So maybe mabatiro auri kuita mumwe wako ndo anozokuratidza kuti zvakamira sei. Chekutanga paushamwari tanga wadzidza munhu first mozowirirana manje. That's a Langton Mapuranga out to St. Mary's Chitungwiza Wema City. Thank you so much. How is Chitungwiza this morning? Anzi tanga wadzidza munhu pamwe kuti tiri kumbowirirana sangoona kuti anembori nehunhu hwakaita sei anombobva kune vanhu vakaita sei nekuti those are some of the things maybe we take for granted. Watozogara naye wozoona kuti
mayavava unhu hwavo uyuyuyu. Alright, hanzi zvoni nemumwe panapa. Oh, where the friend is your family. Shamwari yako chaiyo chaiyo hanzi imhuri yako. Zviri kungodzoka futi. Kuti maybe we really need to see kuti, I think for the sake of disappointments nekuzoonayo vanhu vanozokuitira zvirizvo, masikireti ako ngaazikamwe nemhuri kani. Hey, unogara nababa vanotoratidza kuti amwe havasi kutoziva kuti kubasa kwako zvakamira sei. Makambozviona here asiwo kuti kune vamwe vana baba vanotokunza shamwari dzavo kudarika madzimai. Thank you. This is just and maybe I conversation yeumwe musi haye, but ngatimbopasvika ipapo. Kune shamwari dzevarume vedu dzinotoziva zvizhinji kana kuti mari iri kubhengi yakamira sei kudarika mudzimai wemunhu. Ipapo ndo ushawira hwacho here mbuya Machiri? Mazvita ipapapo pane pamwe panopindiridza, ndo paya pepa-boundaries. Ipapapo pane pamwe panopindiridza pekuti munhu aubva wada shamwari kuitaurira zvese uchitadza kutaurira mukadzi wako. Kazhinji kacho mumba umu mune makuda kuonekwa kuti makambomira sei, muri kuwirirana here, muri kutaurirana muchinzwanana here. Ukazoona baba vakunotaurira shamwari kuti ndine bank account ine mari yakati, kana kuti ndine mombe dzakati kumusha, ipapapo pane pasisina kunyatsowirirana kana kuti kuvaka ukama zvakanaka. Muri mai nababa pamwe vane kabisira mumba kekurambana. Saka ndinoda kumbodzoka pahama. Tine dzimwe hama dzatiinadzo muupenyu hwedu. Ndinototadza kutrasta hama yangu iyoyo nenyaya yekuti ine godo. Hama kazhinji dzine godo. Dzikaona ukabudirira kana kuti ukachengeta vana vako uchivakudza uchivaita sei, hama iya manje inotanga kunzwa kurwadziwa kuti taifunga kuti munhu yachatambudzika nevana kana kuti vana vachaita vana vachatadza kubudirira muzvidzidzo, asi mai akashingirira kuchengeta vana vake. Saka ipapapo hama yangu inobva yaita godo. Hama yangu inobva yaenda kunonditaura nevamwe vanhu vasiri veukama hwangu. Patoita godo apo, patoita jealousy apo. Ndosaka varungu vakati jealousy starts from the eye. Kuburikidza nehama iri kuona hama yayo iri kumisikidza musha kana kuti iri kumisikidza vanhu veukama kana kugadzirisa veukama. Ndo patinezeta kuda shamwari dziya manje nekuti hama inenge yaane godo neupenyu hwandiri kurarama. Shikumbogara seiko kwatiri kugarako? Are we in good books with our friends, with our relatives? Kuti tiuye ticheme kwamuri hama hanzi vamwe mune makuita godo. All right. So this one says that the best friend who can never betray you is yourself. The rest and the rest at some point can be your enemies anytime. Inini, my best friends are myself. Me and myself. Anzi inini ndega ndinondozvichengeta masecret angu. Munhu anonetsa kuchinja unhu hwake guys, but shamwari neshamwari shamwari nasawira zvakasiyana. This is Tinotenda Gunda Kwatisape. Thank you so much. I think baba vanozodaro nekuti kune vakadzi vanospenda zvekutodaro. Musadaro imi hausingoro ubenziwo here kana kuti vamwe kuganza kumwe kwekuyawo. Sure zvokuti mai kumba ukavasi kuziya siwe wendiwe number 1 yekuziya. Right, so this one on Facebook says Sawira ndiye mwaramu here kana kuti Sawira unogona kuita chimwaramu naye here. Pindura insande namberi. Azvibudi. Sawira hasi mwaramu. Nekuti zvatinoti Sawira izvi, Sawira anomirira kugadzirisa dzarema mumusha dzisingatauriki direct. Sawira anotaura. Saka kana ari munhu wekuti anogadzirisa dzinenge dziri mumusha ozotambiwa naye chiramu kuti zvadini, hazviiti zvakadaro. Sawira haatambiwi naye chiramu. Zvekutoti shamwari chaizvo kutaura chokwadi, kana uri vanhu vakaroorana, shamwari yako murume wako ndiye ndopaunge itori shamwari yako. Kana mutori wakaroorwa, kana usati waroorwa uri mwana, shamwari yako mubereki wako ndimai wako ndibaba wako, ndo shamwari dzako dzaunoudza masikireti ako ese. Of course aripo mamwe asingazoiti kuti utaure, ndo anozodza Sawira.
takaona dzimba dzakawanda dzakaputsika nekuda kwemamwe masawira and pamwe murume anenge achitoti masawira ako aya asi ndoda mashamwari angu zviriko ndiri kunyepa here mbuya Hlewayo? Aiwa, hamunyepi, asi iwo manje zvatataura zvekuti kana uine murume wako ndiyo shamwari yako, sawira uyu mune makuzomuda wei kuti apinde pakati penyu apa, haachafa hunga achipinda pakati. Alright. Zvinongoita zvega zvezhamwari, pamwe pacho shamwari yakatokosha kudarika hama. This is Samuel Chihasha Pandakopa. I think I could agree with you mbuya Machiri. Zvikanzi kuno kune vamwe mai vanoenda pese panenge pafiwa vopfeka mbatya dzemufi ivo vasingaendepo, ndivo usawira here zvakanaka here. Yato imwe level iyi hatichazivi. Mazono kune vanhu vanoshinwa pamwe vari kutotora zvinhu zvemufi aiwa ngavamiswe mai izvozvo makomadzisha anenge achiti achiona munhu achidaro, kana iwe haukama vacho padokoiwa nhaka yemunhu. Handiti panenge pana madzishe kana purisa ramambo rinenge riripo vachimuona kuti parufu rwakafiwa paya akatora hembe akaenda, rwau rwatora hembe, ukama hwacho anenge akaita ukama nenyika yese kuita Jesu. Panotori nenyaya ipapo mai vava vanga vaonekwe. I think ndo panoda munhu anogona kumira kutaura navo kuti aiwa zvakashata, because munoziva izvozvo kwakubuda nyaya dzakawanda tinozoswera taakunzwa zvimwe, but if you want to go deeper tinogona kutonzwa zvimwe zvakawanda, but I don't think that's chinhu chinokurudzirwa kuti udaro. Plus hanzi kana munhu afa asisiri wedu, shamwari dzinonyudza ukaona asingadaro itsotsi anenge aine zvaari kuwana kwauri. So you know what, this is just to sensitize each other kuti you've got to just really think through kuti munhu andiri kutamba naye uyu akaita sei, anondibenefita here kana kuti ndini ndiri kungobenefitwa zvichienda. Takaona vazhinji vakaputsa dzimba dzavo zveshuwa nekuda kweshamwari, vamwe vakazokudza futi shamwari kudarika hama, and it's something chinozodzoka futi. Vamwe vandambota kuti vanokudza shamwari kudarika mudzimai wake kana murume wake. Mashoke kupedzisira mbuya Hlewayo tichipedzisa zvedu. Sawira kana shamwari yakanaka, yakashatira pakuti pamwe pacho inenge ichiziva masikireti ese, ndiyo inogona kukupandukira kukukanganisira upenyu. Uyezve kana itoripo sawira iyoyo kana shamwari iyoyo aripo, iwo kana uri murume kana uri mukadzi uina sawira wako, uine zvimwe zvinhu zvaunenge wakavharira mumwoyo mako asi zvichizikana nasawira, zvinenge zvakatonaka nekuti sawira ndiye anozobudisa futi information kunze kuti aiwa zvinhu zvaa zvakamira zvakadai, nekuti iwe unenge wakakoshesa kasawira kana unenge wakakoshesa shamwari yako yayi, inobva yabudisa umbowo huzhinji paruzhinji zvokuti pamwe maloya aya anozodiwa kumiririra paya mawiri aya, iye sawira anenge atotaura unenge wakasheya nasawira wako. Saka sawira chinodiwa asi chinodzorwa chisabvumidzwa kupinda muhomwe, nekuti kana sawira akazopinda muhomwe kana kupinda mumba yekukati, iwo ndio unenge wakatanga nazvo, ukamuratidza kuti iwo hauzvidi naye haazozviitawo. Pamwe pacho muchimona achizodaro anodaro nekuti iwo unenge wakazviitawo kupi kwaari. Saka hazvifaniri kuti zvinake zviri kwaashuga zvaakwasauti zvowawa. Itai zvakafanana, munotoudzana noti mune muri paushamwari, unoona shamwarika inini zvekuti zosvika pa hauzomuudzi uchiti zvaunondiita zviya zvahandizozvidi, unomutaurira nenzira yakangwara yekuti unoziva zvakaitika, woita kufananidza kuti pane munhu akadai akaita exactly zvaanoita iye, wobva machisa makomenti unge muri kuisira komenti kune munhu, iwo uri kutorovera munhu. Mapabata here apa vateereri uchitomurovera musaga wobva waita kunge uri kutotsiura zvakaitwa kuti samunhu akazviita zvakadai yeti iye ndo zvaanotoita, anobva ato saka bhururu wangu haazvidi, sahwira haazvidi. Wobva umwe anobva atota kuti aiwa sahwira mundiregereri, ndakatombozviita, ndakambokuitira iwa nisahwira mukanyarara, oti zvakangondibata zvikapfuura, bha ndakazonyatsozvisa musenzi hazviiti. Saka sahwira anotsiurwa nenzira yakangwara kuti arege kuramwa. Right. I'm going to come to you Mama Machiri, but ndine zvakawanda zvatoya mupfungwa mangu zvizvi, but nguva hayo ndo yatiza tichipendera mazvita tiri ipapo pashamwari apa, shamwari nasawira ipapapo tinokurudzira kuti madzisawira nemadzishamwari atinawo mudzimba dzedu musaputsewo misha yevanhu, vakiridzai misha yevanhu, ipaiwo mazano akanaka kana muri vanasawira nanashamwari vakanaka. Pano umwe anobva ati ndiri sawira wepanapa, obva atanga kuda kukanganisa pfungwa dzevana vepo.
Right. Ehe. Saka madzisawira mirai muri panzvimbo dzenyu, maboundaries aya. Sawira haupindi mubedroom memunhu. Inini seshamwari yako handipindiwo mubedroom, ndinoda kugumira mudining nemukitchen. Handifaniri futi kungokumbira nekuti ndiri sawira. Musakumbire zvinhu zvevanhu. Taking advantage. Kupiwa. Yeah. Shamwari neshamwari yayo. We must be very careful. Sawira ana sawira wakewo. Nekuti mangwana unoitwa part waiwe. Saka totangidza here because yamavhura iyi yakutoda kutobatwa paega. Right, so we'll continue with that. Nokuti ndatovhunduka mufunge ini ndiri kuti ndikukuudza masecrets angu kando pazviri kugumira. Right, aiwa reganisa chachipambuya nhliwayo nekuti hatizopedze. Right, sawira munhu anomiririra mhuri kana paita zvinoda kupfuudzwa kurongwa kana kuita pakati nepakati pedzimhuri mbiri sekuroorerana kana kutonhodza bope. Sawira anopindira nekurerutsa panorema. Thank you so much, Advocate Justin Msoko, for that. So I'm hoping as you sit with your friends, iwe muri shamwari yerudzi, also reflect, iwe uri shamwari yerudzi, ko uri kutamba nayo ndizvo here, hanzi shamwari munhu wepedyo unoudza nyaya dzako, then this one says zveushamwari unozoona kuti mumwe waidirwa food or something else. Yeah. Right. So I think we'll get to continue with this conversation next week as we've just come to the end of the program, as I get to appreciate everyone who sent through their contributions. It is a Diamond FM, always on top of the game.